vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakanzwawo nyaya yeumwe blesser imwe mbinga iyo yainge ichiti iyo yava emillionaire, saka vanopota vachiitira weti vasikana avo vavanenge vainavo kuhotel. So mukomana shi, ndinewo nyaya yangu iyo yandiinayo. Zvakaitika mukoma ndezvekudai so: ndine umwe murume uyo wandakatanga kudanana naye. Murume uyu he is a nurse, and he is a nurse pane chimwe chipatara. It is a private hospital, but handidi hangu kuti ndinge nichitaura zita. But hey, munhu uyu anotogara akatodhakwa zvekutoti sometimes vanotoenda muma operating rooms munhu akatodhakwa. This guy, when I met him, akabva andiudza kuti iye ainge achitondidawo. Iniwo ndikabva ndaona kuti munhu uyu ainge aine mari, ndikabva ndati it is far much better kuti munhu uyu ndinge ndichimuda. But this guy akabva azotanga kundi manipulator, achitanga kundishandisa uye ainge achindipa mari. Saka the first time around, this guy zvaakaita ndezvekudai so, like little by little bit, aingoramba achindi-introducer kuzvinhu zvake izvozvo zvaanoti ndo zvaanofarira, but zvinhu zvacho zviri very nasty. The first time takatoti tirere, ndobva angotanga kundiudza kuti baby, kune zvimwe zvinhu zvinondiita kuti ndinge ndichiita turned on. Saka nekudawo kufadza mbinga yangu, ndikabva ndati you can tell me kana kuri kunzi pane pandinenge ndisingagone, please tell me daddy, so that ndinge ndichikufadzai. Basa rangu munongozviziva kuti ndere kukufadzai chete. Saka iye akabva ati okay, sleep on your back. Ndokubva ndazorara nemusana. Then akabva azouya manje, ndokubva azoisa musoro wangu pakati pemakumbo ake. Ainge akaita zvekundipfugamira such that sikarudzi yake yainge yakanangana nemuromo wangu. Ndikabva ndatongoziva kutoti munhu uyu ainge achida kuti ndinge ndichiita sei. Saka ndakabva ndatora sikarudzi yake ndokubva ndangoiisa sikarudzi yake mumuromo mangu. Ndikabva ndatanga kumupa iya yavanoti pachirungu blowjob. Ndakatoti zvimwe kuda munhu ari kutofadzwa nazvo, but chakandishamisa ndechekuti ndakati ndichimubata ndichiisa sikarudzi yake mumuromo mangu, ndakatonzwa kutoti iyo yainge itori nesimba ichitoratidza kutoti ainge achinakirwa nazvo. But the more yandakangoramba ndichingomupa blow iyoyo, then ndakatonzwa kutoti yainge ichitopera simba. Ndikabva ndati what is wrong? Akabva ati dzikira kuzasi zvishoma, because ndikuda kukurakidza zvinonyanya kundifadza. So ndakabva ndazodzikira kuzasi, then ndikabva ndazonzi ndinge ndichiisa mabhora ake mukanwa mangu, like ndichiyamwa mabhora angu. Saka the guy, he is always clean, always shaved. Ndakabva ndangoregedza kusema. Plus munongozivawo kuti munhu kana aine mari dzake achikuchengeta, unotongoita zvaanenge achida, so that unge uchimufadza. The more yaunomufadza, the more money yaanokupa. Ndo zvandakangozviudza ipapo, ndikangoti kana be zvirizvo zvaanofarira, kana zvirizvo zvinomufadza, it is far much better kuti inini ndinge ndichimufadza than kuti maybe kunzouku anokwanisa kuzosangana neumwe mukadzi asingacomplaini, anomuitira zvose zvaanoda, then inini I am going to lose out. Saka ndichitanga kufunga nhamo yose iyo yandakaona mushure mekunge ndapindawo muno muSouth Africa, ndakabva ndati it is far much better kuti be ndinge ndichingomufadza. Saka ndakabva ndangotora mabhora ake ndaita ekuyamwa one by one. But mukomana chi, ndakati ndiri pakati pekumuyamwa kudaro, rumwe ruoko ndainge ndakabata sikarudzi yake, ndichitonzwa kutoti yainge yatova nesimba, zvichitoratidza kuti zvainge zvichimufadza izvo zvandainge ndichimuita. But mukoma munhu akabva azorelisa. Ndikatonzwa mweya wekuti munhu uyu anoratidza kuti iye arelisa andiitira tsvina. But ipapo haana kuita tsvina yakawanda, akangondiitira tsvina shoma, then tsvina iya ikabva yatonodonhera pachesti pangu. Kubva ipapo mukoma ndikangoti ndopa zvakatangira, paakatongoona kutongoti ndiri munhu anotongo understanda, anotongonzwisisa zvose izvo zvaanenge achida kuti ndinge ndichimuitira. So akangoramba ongondikocha day by day, each and every time patinenge tichiita bonde. Munhu aiuya nemamwe mastyles, but mastyles ake mazhinji awo aiuya nawo mastyles iwayo anenge achingoinvolva kungoitirana tsvina mukati, zvinhu zvekuti inini it was really nasty to me. Kuzosvika munhu achizonditi kana kuri kunzi smell yacho ino
kuaffecta iwewe unokwanisa kupfeka mask. Ndikati maybe nemask zviri nani, but still hey, semunhu weriyari tsvina mukoma ndaingoramba ndichingorinzwa zvekuti ndaiti paya pandinenge ndapedza kuitirwa tsvina ndobva ndamhanya ndobva ndaenda kunogeza, trying to remove that bad smell from my body, but iye aingoti ndozvinomufadza. Ndingangoti the day randakaona kuti these things that I am doing, it is far much better that I stop doing whatever that we are doing. Pane rimwe zuva iro raakazoti patainge tava kuda kuita bonde, iye manje akabva azonopfugama paedge yebed like zvatinoita vanhukadzi kana uchida kuti murume wako ange achikuita from the back. Saka ndozvaainge akaita, akabva ati ainge achida kuti inini ndinge ndichimuyamwa, but mukomanashi ainge achida kuti ndinge ndichimuyamwa like paya panobuda netsvina. That is what I did, but it was not nice at all. Apa nekuzodyiswa tsvina, aisandidyisa tsvina yakawanda, but shoma iyo yomukoma yakazosvika pakundirwarisa. Ndega ndakaona kuti panapa, even though I am being given money, but zvinhu izvi zvandiri kuitiswa, it is just pure demonic. Ndiyo secret yangu iyi yandiinayo, but hey, muchinda une mari iyeye, he is just a nurse. Zviya zvokungoti munhu you are just a nurse just to pass time, but mari yaainayo kunyange akati anoda kuvakisa chipatara muno muSouth Africa kana kuti kuZim, anokwanisa kutongovakisa chipatara because of the money that he has. But yei zvaanoita mukoma, zvimwe zvinhu zvaanoita pabonde, it is just a turn off. Like tell me what kind of a man anokuti panguva iya anonzwa kuti iye ava kuda kunopedza, anobva akuti bayirira chigunwe chako, and aitomeka sure kuti like nzara dzangu idzi handigare ndiine malong nails, achiti handidi kuti unge uchizondirwadzisa, because panguva iya yekuti anenge ava pedyo unototora lubrication obva watoisa lubu iya pakati pemagadziko ake such that paunenge wozobayirira chigunwe asazonyanya kunzwa pain, then over atopedza akadaro. It was just nasty, pure nastiness yandakaona. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimisva zvakangoma hazvo vedu we, asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, pakaipa rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndiri mudzimai ndinoitawo mabasa ekutengesa muviri, asi vanhu havatozvizivi. Ndinotoendawo kuchechi, nditori nechigaro chinoremekedzwa, ndinopinda chechi dzeProphetic, asi mushonga uri pandiri handibatwe muchechi kuti inini ndiri pfambi. Apa nditori padhuzesa naamai prophet, and in fact nditori one of my securities amother. So mukomanashi like nditori neimwe imba yandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichitenga, so ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonotenga imba muzvishavane. Saka kuzvishavane uko ndokunogara zvinhu zvangu. Inini hangu ndakakurawo ndichigara muno muHarare, saka kuzvishavane uko ndokwandinoti pose apo pandinenge ndichida kuzadzikisa mhiko dzangu ndokwandinobva ndazoenda ikoko ndonozadzikisa mhiko dzangu. So mukomanashi mugore ra2014 vatezvara vangu ndopavakashayika, then muna 2016 murume wangu ndokubva achizotevera, ende murume wangu kufa kwake kwaakaita ndakatoona kutoti there was something that had happened, because vanhu vainge vachirwira nhaka iyo yainge yakasiyiwa navatezvara vangu. Saka iye sezvo ainge ari mukuru, ndakatombozama kuti ndinge ndichimuudza kuti he was supposed to share everything with his siblings, but iye aingoita ukuru huya hwekuti ndini ndava baba. Saka I suspect kuti pamasiblings ake pane akazomuurayisa. Murume wangu akati ashayika, iniwo ndikabva ndatoona kutoti panapa mafiro acho aita murume wangu ndinofanira kuti ndinge ndichienda kun'anga. Pandakaenda kun'anga ndainge ndichida kungonzwawo kuti ainge auraya murume wangu ainge ari ani, but ndakati ndaenda kun'anga kuya, n'anga iya yakabva yati yainge isingakwanise kundiudza uyo ainge andiurayira murume, but ikabva yati yaikwanisa kundipa mushonga wekutora pfuma iyo yainge yakasirwa murume wangu. And at that time ndainge ndisati ndava nemwana, ndainge ndakatombozamawo
kuzvarira murume wangu zvainge zvakaramba, asi tainge titori nemuchato. So mukoma ndakabva ndazopiwa umwe mudzi nen'anga yangu iya, ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichicherera mudzi uya pamba, then kuitira kuti panozodzoka vehukama, hama dzemurume, kuzoita nyaradzo, uye ndo paifanira kuti pange pachizogovewa pfuma. Saka ndakabva ndanzi mushonga iwoyo wainge uri mushonga wepesaniso, kuti vazotanga kukakavadzana vose vobva varamwa, inini ndobva ndazosara nepfuma. Chokwadi ndakaita sekudaro, kunyangwe vana vavamwene vangu kutaura kuno havatomboonani, angova mazvake. Inini ndikabva ndazosara nepfuma yose. Ndakaramba ndichingoenda kuchechi kuzosvika ndichizotopawo testimony yefake kuti Mwari ndo vakandirwira ndava kuda kutorerwa pfuma. Mwari vakaisa mweya wekuti hama dzemurume dzinge dzichizopesana, ndokuzosiyiwa ndiine zvose. Profeti havana kuona kuti vainge vaseri Mwari, asi wainge uri mushonga uyo wandainge ndakashandisa. Ndakati ndagara mwedzi after manyaradzo, ndakabva tanga kutora zvinodhaka pamwe nekunwa nemafriends angu, because ndaipota ndichiona murume wangu. Ndaiti kana ndikapepuka usiku ndaiona murume wangu akamira panze, kutoti nditi ndaimuona sei mukoma handitombozivi, because ndaisambomuka ndoenda kunodongorera panze, because ndainge ndisingambomuki kuti ndinge ndichienda kunodongorera panze, but ndaingoti ndikangopepuka kudai ndikatarira kuwindo ndaibva ndaona zvose zvinenge zvichiitika panze. Ndaibva ndatoona murume wangu akamira panze achichema. So the more yandakaramba ndichingoona chipoko chemurume wangu, ndakabva ndazoita boyfriend uyo wandainge ndogara naye, ndichiitira kuti ndisazongogara ndiri ndega. Mukoma ndo pandakabva ndazotanga kutora zvinodhaka pamwe chete nekunwa nemafriends angu. Saka pakati pemafriends angu painge paine umwe uyo ainge achiita zvemanjuzu, ndiye wandakabva ndazotaura naye, ndiye wandaivimba naye, ndikabva ndazomuudza zvose izvo zvandainge ndichiona, uye ndiye wandakaudza zvose zvakaitika mushure mekunge vatezvara vashayika, murume wangu ashayika kuenda kwandakaenda kun'anga. Saka akabva azoti no problem. Saka akabva azoenda neni kune vamwe gogo avo vanopota vachimubatsira pose apo paanenge achida kupira manjuzu ake, because iyewo vabereki vake vainge vachibva kuMalawi. Saka haatomborina kana hama muno mumuzimu, because iye akangozvarwa ari 1, then anototi hama dzekwaamai vake haatombozivi kuti dziripi. So mukomana ashe akati aenda neni kuya ndo pandakabva ndazopiwa mushonga, but mushonga uyu manje wacho unoita kuti ndisaramba nichingoona chipoko chemurume wangu. Ndakabva ndazonzi mhiko dzangu imhiko dzekuti ndinofanira kuti ndinge ndichiita chipfambi. Saka right now ndinotoita zvechipfambi. Saka ndakabva ndapiwa mushonga wekuti pandinenge ndichiita zvechipfambi ndingobata mbinga basi, asi ndine mhiko zvekare yandakapiwa mukomanashi. Mhiko iyi inondiremera, yazoita kuti ndinge ndichisvika pakutsvaka rubatsiro, because baba vangu vakura. Right now baba vangu vane 72 years, vachembera, but handisi kuvawanisa zororo, nekuti ndakabva ndanzi ndinofanira kuti ndinge ndichirara nababa vangu kanokwana kuita kanomwe pagore. Kana ndapedza ndinotora jira reblack nebanga riya iro randakapiwa nagogo vaya, ndobva ndazoenda ndobva ndazonoita chimbuzi musango. Izvi ndinofanira kuti ndinge ndichizviita kwe6 days, ndichiitira pane banga nejira randinenge ndashandisa pakurara nababa. Jira iroro ndo randinoshandisa pakupukuta sikarudzi yababa mushure mekunge varara neni. Saka zvose izvi ndinozviitira kuzvishavane. Zvandinoita ndezvekuti kana mazuva angu oswedera ekuti ndinge ndichisangana nababa, ini ndinobva ndatungamirira, ndobva ndaenda kuzvishavane. Ivo vanotongonzwa zvichitongovadana, vanobva vatobva kumusha vobva vatokwira vobva vatouya kuzvishavane, ende ivo ndo vanotongogara vachitongouya kumba kwangu kuzvishavane. Kana vari samama vakangouya ka1 before vasati vashayika, ende ndini ndakazotovauraya mama nekuda kweizvo zvavakazoudzwa kuchechi kwavo. Ndikabva ndaona kuti mufundisi wavo uyo ainge avaudza zvose izvo zvaainge aona ainge asitorina simba. Ndikabva ndazokwanisa
kuvauraya mushure mekunge ndamukurira mufundisi wacho iyeye. Saka baba ivo vanongouya kuzvishavane, ndobva ndatoita bonde navo. Ndinoti kana ndaita bonde navo ndinobva ndazoenda kusango, ndobva ndazoita tsvina, but ndinoti like nhasi ndikaenda kusango mushure mekunge ndarara nababa ndobva ndazoita tsvina, but ndinotanga ndawaridza mucheka uya, ndobva ndazobaya mucheka uya nebanga riya, ndobva ndazoita tsvina pamusoro pebanga nemucheka. Izvi ndinozviita for 6 days zvekare nababa ndinenge ndichirara navo for 6 days. Saka for 6 days tsvina iyoyo inenge ichihipa pamusoro pebanga pamwe chete nejira. Then izvozvo ndo zvandinofanira kuti ndinge ndichiita. Kana ndadaro manje ndinofanira kuti ndinge ndichikambura imwe tsvina ndobva ndazoiisa pasaidi. Tsvina iyi ndo yandinozodzoka nayo kuHarare, ndo yandinofanira kuti pano nepapo ndinofanira kuti ndinge ndichizoiisa muchikafu umo mandinodya, but handina kuudzwa kuti tsvina yacho ndinofanira kuti ndinge ndichikambura yakawanda sei. Saka ndinowanzo kungoenda kuya ndobva ndatora 2 spoons ndobva ndazoisa mukachigaba ako kandinozodzoka nako kuHarare. Zvekare ndinofanira kuzvomora banga, but jira ndinongorisiya riripo. Kana ndapedza kudaro manje ndinenge ndiine huku nhema yandinenge ndiinayo, ndinobva ndazoshandisa banga riya risina kugezwa, ndinobva ndazouraya huku iya mushure mekunge ndaislota. Huku iyoyo ndinofanira kuti ndinge ndichizodzoka nayo ndobva ndazoibika. Huku iyi ndinofanira kuti ndinge ndichizopawo baba vachidyawo nyama neniwo ndichidyawo nyama. Kana ndadaro mukoma pandinenge ndichiri kuzvishavane ndinenge ndazadzikisa mhiko dzangu, then kana ndazodzoka kuHarare ndo pandinobva ndazopedzisa mhiko dzacho idzo dzekuti ndinofanira kuti ndinge ndichikambura tsvina yangu ndichidya. So mukoma zvakaitika ndezvekuti amai vangu manje vakabva vazopiwa chiprofita kuchechi kwavo uko kwavainge vachienda, vakabva vazoudzwa kuti mari dzose idzi dzandiinadzo ndiri kushandisa baba. Saka vakabva vazonamatirwa napasta vaya, but ndakabva ndatoratidzwa mumweya kuti amai vangu ndo zvavainge vaudzwa kuchechi. Ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga huku, ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga huku iyoyo kana ndaitenga ndobva ndazoitumidza zita raamai. Saka ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizodhiraivha usiku. Ndakabva ndazodhiraivha mukoma, then ndokubva ndazovhura windo rangu ndikabva ndazongokanda huku iya mumhepo, ende kwainge kuine rimwe truck rainge riri kumashure kwangu. Huku iyoyo I am sure kuti yakazotsikwa netruck iroro. Amai vangu havana kana pasina kana mazuva ndo pandakabva ndazoudzwa kuti amai vainge vashaika. Mushure mekunge amai ndaudzwa kuti vainge vashaika, ndakabva ndanzi ndaifanira kuti amai vangu ndinge ndichivatengera the most expensive coffin. Handizivi kuti ndakafamba mumafuneral palace mangani ndichingotora maquotation. Ndakati ndatora maquotation kubva kumafuneral parlor akasiyana-siyana, ndakabva ndazosarudza the funeral parlor that had the most expensive coffin, ndokubva ndatenga that coffin including the services, ndokubva amai vangu vazovigwa. Ndakabva ndanzi paya coffin raamai parainge richidzikiswa muguva ndaifanira kuti ndinge ndichivaseka. Saka kuseka kwandainge ndichiita amai vangu ndainge ndichivaseka ndichiti, saka nhai amai, kana makazvitarisa pakati pangu nemi wacho akangwara ndiani? Tarirai muone kuti ndichiri kurarama. Ko imi muchiri kurarama here? Ko mufundisi wacho uyo akakubatsirai aripiko nhasi? Aripiko? Ko zvaasitomborina kana kuzotomboya kuzokuchemai wani? Saka maiti makangwara here? Kuzonosvika amai vangu guva ravo richizofushirwa ndainge ndichingoseka, but ndichingosekera zvangu pasi. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we, hanzi kuchechi kwacho nditori part of the security team ya my prophet. Naimi kuzoseka nyakukubereka, hanzi pavainge vachivigwa amai vangu ndaitovaseka. Zvakangoma hazvo vedu we, yo.